Makadii vana vechikoro? Ini ndinonzi Sir Magaruva. Ndadzoka zvakare nechidzidzo chekudetemba mitupo yechiShona. Nhasi tiri kudetemba mutupo unonzi Shumba Mhazi. Teererai munzwe tichidetemba. Maita Shumba zvaitwa mhazi Mhondi inopondera pasina gwenzi Hekani mukanyairi Maita vakuru vamasango Vanovhundutsa vamwe nomukanya uri muzenze VaMadzvovera vabanduri vamapfupa Vana meso anozezesa kuringa Mukakatira kwasviba Vapondi vezvipenyu zvinozvifambira Hekani mupwanyanzombe Mudya ndichiomba Mudzvovakamwe Mufa ndichiomba vezvitere zvikwatakwata zvinenge zvizinga zvoutyi zvouchi kuridza mutsindo pasi pasakara zvaitwa chiurai jena muromo dehwe rehosi tatenda vachamakanda varuminu VaZverungu, venyika izere mashisha namadu, inomera nhema yakanda, VaMahonyera Mhukahuru, vatangi vemhuri ine mukurumbira, Jinda Mutasa, zvaitwa tembo yangu iyi, aiwa zvaonekwa wemhazi. Haiwa Apa ndopanoperera mutupo wedu unonziwo Shumba Mhazi. Tichasangana zvakare mune zvimwe zvidzidzo zvatichange tichitetemba mimwe mitupo yechiShona nokuti yakawanda. Neni wenyu seMagaruwa tatenda.